hazvina kumira mushe paBulawayo chakabvondoka, right? Maoffices aya akambotanga ari MDC kudhara ndobva ashifta ndobva aenda kuCitizen Coalition for Change. Vanhu vakatanga kumashandisa vakumati Citizen Coalition for Change, panga pasina any problem, but problem yakazotanga chamisa paakasiya Citizen Coalition for Change achingoitawo zvake. Saka vanhu vakatanga kuti akufamba inonzi Blue Movement because vanhu vakanga kufamba vachipfeka zvinhu zveblue. So pakufamba vachipfeka zvinhu zveblue ipapo manje ndo pakatangira musindo wese pakuti maoffices akabva apendwa blue. Zvinova zvinhu zvakakonzeresa kuti Shabangu amhanye kumakoti aiwa maoffices ndangu ndo vakaenda vanohwina kumacourts. Maoffices vaita ake ari pakati pekuhwina maoffices achifunga kuti aake. Ngonzora ndokudzoka akati aiwa maoffices iwa ndangu. Ngonzora ndokunohwinawo futi kumacourts ndobva atora futi maoffices ake iwa because aita triple C yacho yori kutoti ndo varidzi vemaoffices yakatanga 2 years ago ende maoffices ekare bva zvatreswa bva zvaonekwa kunzi aiwa ichokwadi. Saka maoffices ake abva aita Ngonzora. Iko zvinezvi manje tiri kusangana nenyaya zvekare akapendwa akadzoserwa kured kwaNgonzora ukasika fesa Ngonzora. Bhana raNgonzora rakatobvaruka pakuonapo and then vanhu vane mashoko avakasiya vachinyora nyora ipapo free timber chichi zvakasiyana siyana zvikutaurwa ipapo. So iye Ngonzora ndiye atobuda ari kutokomplaina ari kuti yesterday thugs from the Triple C attacked and defaced our offices in Bulawayo. They wrote messages like free timber, resolve 2023 stolen election, stop corruption. For the record, the MDC did not jail timber. It had nothing to do with 2023 elections. Ndo mashoko ari kuzopindurwa na Douglas Ngonzora. Aona kuti vanhu vakatsamwa. You know maZimbabweans this time havasi kutomboita zvekutamba kapa. Munogona kungoitwa zvese zvese. Office iyoyo agara patone panotanga pane makuwa pasi chaipo chaipo. Panonetsanwa zvisingaite paoffice ipapa pasi pekutambira. Saka Ngonzora akasirwa messages anyorwa office yake iyoyo achinzi yobudisa timber ikanga tigadzirize elections za 2023 cause vanhu vanobhiliva kuti Ngonzora ndewe ZANU-PF anoshandiswa neZANU. That's why vaisiya vaita zvinhu zvakadai so izvi.